amai Jeremiah vopiwa mhosva yekupinyorisa uye kuita madhiri aya for mari kuri kunzi pana baba Tanya vavakadanana navo ndokutoedza kuti varara navo vachivaudza kuti vari kunzwa kutsva vari kuda kumbonyon'onywa imikana zvinhu zvacho. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Baba Tanya ava vati ivo deni ava komana ava pavakapinda mukati ndanga ndiri willing kunomira ndichivolunteer kuva witness nekuti mai ava ndinovaziva vanotoda zvekutodaro. So vari kuti ivo vakasangana pasocial media amai Jeremiah ndokubva vainsista ndokubva vaonana pavideo call vakabva vangoti icho zvauri handsome naiwe ndongoona tuma small pictures pavideo call apo. Then baba Tanya vakati ivo vakanga vasiri willing kuti vasangane because vakanga vasingade kuvapa mari yavaida yedata uye mari yekugadzikwa musoro. Zvadarozvo vakazomboti ivo muna 2023 amai ava vaingoramba vachiti ngatisangane kantirare tese. Baba ava vakati I deliberately avoiding meeting her, lied about some false trips, but I sent the money she demanded for a hairdo and data. Ndinoto regreta kuti ndakambovanyengereiko. Vakatanga kunditumira mapikicha vakashama kunyanya enhengo yavo. Then some of the conversations mai ava vaikati ndaregreta kusenda mapictures ndobva vadecide kuti aiwa ngatisangane kapa bus stop opposite Waterfalls police station. Murume uya akabati nditumirewo mapicture kusuru kusinzi kwakapakigwa zvakanaka. Amai vakati aiwa foni yavo haisi kuburitsa kamera yakadonha ndokuputsika. Mai Jeremiah vakatumira message vachimuti vari kuda zvekurarwa vari kutotsva and she wanted to know when pavachasangana. Baba Tanya vakati aiwa tinosangana mangwana. She said it was fine but wanted to know where kurara kwacho kwaizoitirwa vaizoitira paye. Ndokubva vanyora message vakati do you know I'm lonely, call me kana wapa Waterfalls police. I think network is bad iri kutadza kudeliver. Today I'm going kushoot unenge wakundifonera unzo ndiri pape because I'm going kuchitungwiza. January 3 last year she sent a message. As I look back in the past year, I would like to acknowledge you in helping me shape my brand and business simply by associating with me. Thank you so much. I wish you and your family all the best for the new year 2024. He said baba vakatotarira court case iyi vakati maclaim emoms ikai ndiri kutomadhauta because moms inotokumbira pakati zvekutodaro. Asi baba Tanya vari kuti kubva zvavakadanana pafoni pacho ipapo vachingotaurirana vakautumira $300 kumudiwa wavo uyu. So ndo nyaya dziripo tatoshaya kuti ko hakuzi kwangova kutsvaga kudhisana here apo. Vamwe vakomana vakuda kubuda nhasi kunguva yese vakadii kungumanya kuH Metro kunozvitaurira. Now that a lady is down you want to kick her, then why? Ndozvatiri kutaura kuti dei vambomira nechinyaya chavo icho but ndo zviri kutaurwa kuti musikana anga aine boyfriend and anotoedza by all means kuti awane mari. Tichingotarisawo guys upenyu hwakaoma, vana vada kuenda kuchikoro, chikafu choda kutengwa, life should go on. Saka mai Jeremiah vaingoitawo zvavanokwanisa kuti vana vawane chikafu patafura. Thank you guys so much for watching and please musakanga kushare video redu rifambe road to 30k. Tinopinda guys, for those that have not hit the subscribe button ndonguva yacho iyi kungoti subscribe. Vanofarira manovel zvakare the novel narrative ticharisa mulink umo motevera ikoko tichiri kufamba namabhuku edu.